Yes. Makadiko mama. Fara makadi. Andinosuwa makadi. Makadiko muri Zimbabwe. Tichitine matambudziko. Ini ndiri kunzwa kuchema zvakanyanya nemurairidzi madzibaba vatisiya. Madzibaba munhu murairidzi kumusic industry. Vakayarutsa mhuri dzakawanda mumusic industry. Vakadzidzisa zvidzidzo zvakanyanya kuburikidza nemusic industry. Nhasi Mwari vaona zvakodzera kuti tungane tichiserebreta upenyu hwatakararama namadzibaba. Madzibaba munhu aibata zvisina mhere. Madzibaba munhu aibata zvine umwari mukati. Madzibaba munhu aida vechidiki nevechikuru. Ndosaka makaona kupedzisira kwenguva yavo madzibaba vakakumbanwa even nemachiremba, vakakumbanwa even nemhuri yose yeZimbabwe. Nanhasi uno mhuri yeZimbabwe yapindira kuchema madzibaba pamusoro pezviito zvakanaka. Saka tasirwa chitsvambe chekuti isu semaserebrity semhuri yeZimbabwe tinge tichibatana kutukana kwarambwa namadzibaba, kurwisana kwarambwa namadzibaba, kusateerera kuputa zvinodhaka kwarambwa namadzibaba. Goodbye madzibaba, tinotenda Mwari.